Kwapfuura mwedzi 11 Itai Dzamara azvuzvurudzwa achiendwa naye kumazivandadzoka achisiya vana vake vaviri nemudzimai vasina baba pamba. Vakamuzvuzvurudza vachitimba rinopisa pamwechete nemhuri dzavo. Nhasi uno mudzimai wake, vakoma, hama neshamwari vaungana muHarare vachirangarira mabasa akatangwa naItai Dzamara ekujamukira hurumende yavaMugabe nekutyora kodzero dzevanhu. Whatever is going to take, we're going to get to the bottom of this. I remember there's a time Pataka released an image. I just want you to know, more information is on the way. We are going to shame the devil and his agents. We want to show the world kuti Mugabe, Musatanist, nevanhu vake. And as soon as we are saying we are sick and tired of their satanism, we do not want this mu Zimbabwe. Ekuti vanhu vanompunyikidza munhu ari kungozvidhimandirawo kuti no, dai nyikawo yaitawo zvakanaka. We refuse that, handiti? Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga pa ZimDI TV News kunzwa zviri kuitika.